Muri Zimbabwe aiwa hemunzwe hemuone mashoko otaugwa naSengeso Tshabangu aiwa Sengeso Tshabangu ava kuataka blue movement yava Nelson Chamisa. Muri Zimbabwe aiwa tiri kuona kuti Sengeso Tshabangu anenge akutotsoma futi Nelson Chamisa. Nokuti pane mashoko anyora mashoko aida kuti mumbotiudza kuti munoti kudii pamusoro pemashoko iwayo. Tisatambomaverenga mashoko aya ndokurudzira aiwa chibva wasubscribe wolike woturn on the bell icon utamboshana mabhitsa anokupa PANECHAMISA News Live nokuti Tshabangu anosvika pahendo pake onyora chiti I personally don't have any problem with people who still believe in autocratic and authorization leadership. Let them follow that route, but they are headed nowhere. As long as there is no democracy, unity of purpose and transparency, there is definitely no way they are going. Ndo mashoko ari kuyanyogwa navaSengeso Tshabangu achiti aiwa autocratic neauthorization leadership hatina problem nayo asi hapana kwazvinoenda. Ndo mashoko anotaura pamusoro peleadership yaNelson Chamisa. Saka tinoona kuti vanhu vanokomenda vanopindura Sengeso Tshabangu voti taura nezveTSHABANGUCHAMISA siyana nezveblue movement shamwari, hapana chisingaperi kunza mutsvangwa. Mumwe waanouya achipindura achiti Chamisa ndiye watinoda netimu rake redemocracy kwete zvako zvemadictators. Mwana achiti now you can see that Chamisa resigned from TSHABANGUCHAMISA and gone with the engine. Hande ituone kana dangwaza rawakasara naro rikasimuka. Mumwe anouya vachimutuka iye Sengeso Tshabangu vachiti ghost reZANU-PF tinyarewo. Aiwa muri Zimbabwe chimbotudza mafungiro ako unoti kudii, umbotudza unoti kudii pamusoro pemashoko ataugwa navaSengeso Tshabangu. Aiwa aya mashoko avataura vasapatuta hendo chimbotudza mafungiro enyu pinda mucomment section medu. Aiwa musakangana kusubscribe kulike panyoti turn on the bell icon tamboshana mabhitsa ndokupa pano paZVAITWA News Live.